Tinazvo zvokureva pambe pamwari. Ndini muroti hafe. Zimbiru kereke. Mufundisi Zimbiru Bishop Tafa. Ndinazvo zvokutenda pambe pamwari wakatuma Pauro mwazvo weAfrica kuzozorodza anotenda. Ini ndakarwara kwemwedzi wese. Mwedzi wese ndichirwara zvakanyanya ndichipindwa nechando pamwe ndichitsva kusvikira ndisingachadyi kusvikira ndisingachatauri asi zvandoda kutaura ndizvo zvakazoitika vhiki rokupedzisira racho kubata kwamwari wapauro mwazvo weAfrica ndakatanga kunzwa kuti ndava kufa nokuti ndakanga ndisingachatarisiki uye vanhu vapostori veAfrica vaiya kuzondiona vakanga vasingachabve mumba vaingomirira nguva yekuti tione paachanyararira vakanga vasingachabve pandaiva ndiri pamubhedha zvino nguva yekuti ndichifa yakati yakwana ndakanga ndakufema ndichidarikira pamwe ndichimbonyarara ndozotangira pamwe ndikataurira mukadzi wangu kuti ndakufa iye akati makugofa ko vana vanochengetwa nani ndikati ndikati zvenyika ine handichii nazvo unowana mumwe murume unokuroora anochengeta vana ivavo ndakanga ndisina mweya wokurarama panyika ndakazoti nguva yakwana ndakabva ndanyarara ndokubva ndaona ndiri mumba imomo ndine mumwe muviri uri mumhepo mumba mandaiva imomo zvino ndakachizoti ipapo yachinguva ndakatarisa mumba muya ndikaona vapostori veAfrica vanga varimo pakati pavo paine mumwe wakanga ari muroyi asi ndakashamiswa kuti atainamata naye asi zvino ini ndichimuona mumhepo imomomo ndakaona asati atendeuka achichemawo nevamwe vaichema asi iye waichema nhema ini ndakanga ndakuona mumwe make chaimo sezvo ndakanga ndamumweya kudaro achitoti hanyama yaita zvino ndakati papera chinguva ndakati ndaiva nesimba rokuti ndimubvise ipapo asi ndakatarisa kudenga pandaienda ndikaona kwaiva nevatumwa vaifara ndikati wakaita hake basa mumwe muroyo wakabatsira kuti ndife kuti ndiende kune vatumwa avo vanofara saka ndakamutenda ndakazoti ndabuda mumba imomo ndakabuda ndipamarata ndichibva ndabuda panze ndibva ndananamira mumhepo ndakatarisa kumabvazuva ndobva pamakumbo pangu paita nzira nhete yakangobuda mumakumbo imomo ndichibva ndatanga kufamba rwendo ihoro ndakafamba zvokuti ndakafamba rwendo rwatisina kumbofamba panyika pano zvino mumba muya ndaikumuona nekugotsi kunokuti ndaanda kungoona nekumativi ose pasina kuti uchiuke zvaasina kwedzero kuti ucheko nokuti waingoona kwese ndaiona mumba muya nekugotsi uku ndichibva ndaona vanhu vachichema zvino ndaitiko vanochemeiko havasi kuziva kuti ini ndatoponiswa here ndakuenda kuna mwari dei vaimba zvinhu vaindibatsira pakufamba parwendo irworwu nokuti ndaigona kuvabvumira nokuziva kuti vakuimba rwuroku asi ndakafamba ndichira ndaona kumberi kwangu kune gedhi ranga rakazarurwa ndichibva ndanopinda pagedhi riyeye ndapinda kudaro gedhi rakabva ravharika ndichibva ndava ikoko ndakaona ndabudira kudenga hapana akanditaurira asi ndakaziva ndega kuti ndava kudenga pasi ndakandisingatadi kutarisa nokuti ndaiti vanhu vari kuchema vanokanganisa kufamba kwomweya wangu ndakazoti ndabudirako ndakabudira pakati penyika mbiri dziri ikoko pane mukana uri pakati ndobva ndakabudira ipapo ndichibva ndatanga kufamba ndichienda kunot ndakaona mumwe mutumwa wechikadzi akabuda kunyika yekumabvazuva nokuti ndakaziona nyika mbiri dzaiva ikoko imwe yaiva yekumabvazuva imwe yekumavirira zvino mutumwa aanga akapfeka sevapostori veAfrica vakadzi asi yedhuku yake anga asina kuanga akaiswededza nechekumberi zvishoma zvino akasvika akandibata ruoko achibva aenda neni kugedhi raakabuda ndobva andipinza mugedhi riyeye hapana akandiudza kuti wapinda muparadhiso asi ndakaziva kuti ndo muparadhaizi macho ndakaona muine loni ini panzvimbo yakakura kwazvo ndichibva ndanogara panga pano mumwe wanga anditangirwa kufa anga akagara akatandavara akatarisa kumabvazuva ini ndobva ndanogarawo parutivi pake ndakatarisawo kumabvazuva takatandavara ndakatarisa kudenga ndikaona kuine rimwe denga futi ndikati zvino ndauya kudenga ko kune rimwe dengazve ndikashamiswa asi denga here risiri kure zvakaita here raiva pedyo zvino ndakaedza ndakagara paya ndikati
mutumwa Paulo mwezi Afrika tiripanyika paya akambota uratiba chishi achiti ndiri kudenga ndiripanyika zvino ndikati ngaende mutsvage mudenga muno waikwanisa kungotsvaga munhu uripo wakagara ipapo munyika mese ndakamutsvaga mudenga rese ndakagara ipapo ndichibva ndati hadisi kumuona pandakangoda robva apira mudenga rakumusoro ndakafara handamboona kufara kwakadaro ndaona mutumwa mudenga. Ndikati zvatinenge tichine ipapaya mufaro wacho uyo wakazenge wawanda nokuda kwokumusangana kwandakaita naye. Zvino mutumwa Paulo mwezvafrica akangoti achipira mudenga rataiva akabva atena kutarisa kunorth east robva amhanya sejeti zvinoita majeti ehonda ya akapakangorira kuti ndobva aenda kunorth east. Zvino munzvimbo iyo hapana chawakavanzirwa ukangofunga chawangofunga chotopindwa mwoyo mako nesu. Ndakangofunga kuti kumutumwa Paulo mwezvafrica ari kuende iko zvaaenda kunorth east izwi rajehovha rikataura mumwoyo mangu zvikanzi atumwa najehovha mwari kunyengiro dziriko kwodzaenda kunobatsira. Ndikati ndobva ndanyarara. Zvino mumashure mangu saka kwakati kuchifauyauya kubva kwateerera nini kuchibva kwauya mumashure mangu makauya munhu anga asinganamati akatourawa netsaona yemota abva anditeerera mashure. Zvino uyu waiteerera mashure wakafira muzvivi zvake achibva atanga kukwirawo nenzira yake asi yaiva nerima achinanga pagedhi ipo payawo asi ari kuuya kudaro izwi rajehovha rakataura mwoyo yenu chese taive ikoko harina kudaidzira asi rakataura mwoyo zvikanzi munomuona murume ari kubva panyika uyo tikati hongu zvikanzi wafira muzvivi zvake asi nekuda kwokuti zita rake rakanyorwa mubhuku uchasvika kuno kudenga ozoiswa muhadhesi kwenguva diki kwapera izvozvo uchadzoserwa panyika kuti ambonotanga atenda ukaozodzoka. Takafara nekuti akanga tasuwa kuti munhu uyu wakutoiswa mugehena. Vese vakafara vakanga vari ikoko. Zvino wakasvika wakapinda achibva aendawo nemukana uyo achikwidza ngirozi yakamugamuchira yakabva kunyika yekumavirira yanga yakaitwa nge skeleton akapfeka marenga nongebenzi asi akasvikamubata nehasha akamusairira kunzvimbo yegehena kuya. Ndakaona kuine moto wechisa waibva pasi uchidai denga riya randaiona kumusoro akangosairirwa mukati mune hasha yaiva nengirozi iyoyo achibvatanga kuchema nevamwe. Ndopandakaona kuchema kwaitwa muhadhesi imomo kwakandirwadza nekuti handinamboona kuchema kwakadaro panyika pano. Zvino ndakarwadziwa pamwoyo ndikati vana vavanozorora izvi kanzi mumwoyo mangu ndichinzi havana zororo kubvakufa kwavo kusvikira iko zvino. Zvino ndakati zvino muchovha mwari kwati munhu anofanira kudzoserwa panyika asi ini ndinoziva kuti munhu anodzosera vanhu panyika ndimutumwa Paulo mwezvafrica ndaitaura mumwoyo mangu. Zvino ndakati kumutumwa zvaaendawo ku zvino uyu munhu uchadzoserwa rini kwendakurwadziwa nekutsva kwaaita nekuchema maingonzi yowe musina kana zororo kana nguva yekuzorora. Zvino ndiri kufunga kudaro izvo mutumwa Paulo mwezvafrica aitoziva zvese izvozvo izvo akabva amhanya achibhururuka ari mudenga achiinda kuhadhesi kuya kuya akupfuura nepamusoro pedu sezvese atakagara takatendera takatarisawo. Izwi rajehovha mwari rakadaidzira apa harina kuita zvekutaura mumwoyo rakatodaidzira chaiko neshona. Ndikati ushandise nekuti jehovha mwari uri kutotaura neshona zvikanzi rakangotaura kuti iyeye wakapiwa kidze hadhesi. Ndakatarisa mutumwa Paulo mwezvafrica ndikaona maki anga ari pabhandi rake anga akasungapo anga akawanda zvokuita kunge chiningi chibhaki chiningi chakaisirwa nengichi akawanda mamwe marefu mamwe madiki akazara mandakati ndakangotarisa makiyoyo ndikati ndofunga ndobva nekiyi yacho yataurwa najehovha. Zvino mutumwa Paulo mwezvafrica ndinoziva kuti wakavhura sei gedhi rehadhisiro rakakura kudarika gedhi remujere uye rakakora risingavhuriki asi akangoti achinomhara ipapo rakabva razaruka. Zvino akashanduka chiso chake paakangodarika laini reriyeri rinoganura nyika yekumabvazuva nekumavirira achibva aita chiso chakaita sechishumba ndokubva apinda muyamuyawo ndokubva moto wadzima. Moto waidzima pese paaisvika aita akasvika sepakaita sepanapa moto wodzima semuno mudhevhisi muno mumese. Zvino akati asvika pamurume uya waida kudzosera panyika akamubata ruoko vanhu vakanga vakamupoteredza vakadzimirwa nemoto zvikanzi unoona kana pakaitika chinhu chakadai kuti kuhadhesi kwapinda munhu wamwari saizvozvi izvi ndobva anombowanawo nguva yekuzorora vanhu vanavi pedyo naye asi nguva yese apa hapana nguva yekuzorora.
Zvino ndakaona vanhu vaungadzira mutsungwa mani vachimuunganira. Vaya vakanga vadzivirwa nemoto waya. Vachiti mudzidzisi kumbireiwo tikumbireiwo kuna Jehovha Mwari wenyu kuti timbodzoserwawo panyika timbonotanga tatendeukawo tigodzoka. Mumwe ndikanzwa achiti dei matikumbirewo tangowana hedu kana 2 minutes. Ndakashamisa kuti munhu angakumbira 2 minutes anozotendeuka nguvai. Zvino mutumwa akabuda nemunhu weri pagedhe paya achibva ayambukira kuenda kudireparadhiso riyari. Ndobva asvika pamwe panga pane loni yegreen. Ndobva adaiwo neruoko rwake kufambisa ruoko rwake pamhepo pasa. Pachibva pavhurika denga racho pasi pakwazikuri zihombe. Ndobva asimudza murume wake kumukanda nepaburi paya. Ndobva adaiwo ndobva pavharika. Ina agara paya ndakati mutumwa achatouya izvozvi kwandiri. Oti basa risati rapera. Uye mufana muita basa zvino ndakashushika namwe mambo tikati adei mutumwa Pauro akanditi chigarako kuno akasandidzoserawo panyika. Izvei ndiri kufunga kudaro iye mutumwa haana kuyawo pandiri paya akadzika achienda nechokusau. Aibva asvika zvibarimwe zvimwe ndobva adai noruko ndobva denga razaruka. Ndobva paita buri hombe. Ndobva iye mutumwa ajamba ndobva apinda ndobva avharika. Ndikafara kuti mutumwa akuita pasi panyika kunobatsira vanhu varipo panyika pamatambudziko avo. Saka inda tosara. Izvokuida kumba kwangu. Takazoti nditori kuhangu ndakutoti haindiri wekuno ndakutofara. Nokuti mufaro wandaiwa nanhamboona haucheuki kana une mufaro uyu hautombotarisi kuti chiri kufamba kuchii kana chaitika kuchii. Ndakanga ndakazorora. Ndakatanga kutaura nemunhu uyu nokuti akamutarisa ndikati murume uyu ndomuafrica nokuti aya munhu mutema. Asi akanga afa ari mukuru kwandiri ndikaziviswa kunzi anga afa ari 54 years. Zvino ndakataura ndikati saka iwe pamurayiro remwe riri gumi gongo usinganyanyi kunetsa ndokuti pakuchengeta. Zvikanzi iye haana kuda kutipindura nokuti asingatauri nemuromo zvandiri kuita asingaitaura nemwoyo. Kufunga kwako iye wotopindura nokufunga kwake. Zvino ndakati ndafunga kudaro iye ndakaona pamwe pake haana kuda kupindura akati Jehovha Mwari ndokumbira kuti muburitse firimu roupenyu hwangu kuti mukomana uyu aone. Ndopa ndakaona kuti kuna Jehovha uku kune mafirimu umwe nemumwe firimu rako roupenyu hwesu somusi wanofa. Rakauya firimu romurume uya ripa ratanga kubuda kubva 95 years. Raa risingabudise zvinoita madvt aya. Raibuda panokwana kuita 100 meters sikirini yacho. Richibuda zvakakura zvakanyanya zvandisina kumboona. Kubva 95 years kari kakomana kachiumba mombe. Kachiruva mumwe mwana everyday zvaakarota hope pfungwa dzakafunga. Kana anoziva inonzi playback ndozvainongoita kungodzokorora zvakangoitika. Saka zvakatangirwa ikoko ku 5 years kusvikira pa 54 years. Asi vakati apari pavangambosheniro vatiti vake vanga vachiroya vaida kumuuraya vakatobuda neimba yavo vachipinda mumba vachidii. Zvino ndakashamiswa ndikati hameno kuti firimu ravo uchangira kamera sei. Zvino rakabuda rese firimu riya kusvikira ripere. Musi wakafa 54 years dzake. Asi rakangotora 4 minutes. Zvikanzi murume uyu pamberi pamwari wakararama 4 minutes chete. Handikati saka ini ndofunga ndiri kuma 1 minutes. Zvino ndakashandiswa nechinhu ichocho. Rapera riya firimu ndakachizoti chiregai ngotarisa kuti mutumwa Pauro mazvakapika zvaenda pasi apo hombeidei. Ndakabva ndatarisa nekuu. Chibva ndatarisa chibva ndaona muZimbabwe muno pane pamusoro penyika paine kamukanhu kaitendera kachiratidza kuti kachena kaipindi guka kudai. Ndakaramba ndichitarisa chinhu chichena chaiye chaipindi guka ndichibva ndati ndakaramba zvino ndakatarisa chinhu chiya ndibva ndaona ari mutumwa Pauro mazvakapika achibva abhuruka ndibva ndaona apo musoro petauni. Ndibva ndaona apo nanga kumba kwangu achibhururuka. Asi akanosvikopinda mumba hapana vanhu vakamuona indakaona kuti hapana ari kumuona. Achibva apinda mumupicture waya kumadziva 2010. Akatosvikopinda nokumira zvakangaitwa mupicture iyoyo. Chifambiswa nemhepo shoma shoma kudai. Asi vanhu vaya mumba hapana akambozoona kuti haisiri picture pane mutumwa. Zvino ini ndakati ndakabuda muchatsa ndobva mutumwa aita chiradzo chomuchinji kwapa madziro. Akabuda mupicture ndokuenda parutivi pepicture. Ndobva adzokera mupikicha ndokubuda zvomupikicha muya ndokuenda parutivi rwokuku. Ndobva adzokera mupikicha ndokubuda zvomupikicha muya ndokukwira mudenga. Ndobva adzika kuenza nepikicha ndobva amira. Inda ndiri nechekupeyi. Akabva afamba achiuya kumberi manje. Pameso pangu pakati sipabata netambo dzemagetsi pakaputika. Akabuda zvinasarara zviya. Ndobva adzokera mupikicha muya ndokumira. Ndikati handichaidi kutarisa. Kana ndarega kutarisa bhandi miriwo kusvika ndatarisa futi.
Namutisa Batika of the Venetian Bendo, Bazo, Bendo, Bazo, a Bakura Mega Bazo, a Bendo of Putica. Ipa has intended of Zukreko and Zukreko. Aga Bazo can pass in the rocks and it is here. And this is the garden head. And I would see the Equian and TZ. Shango Zen, Chibuchi, Pandaganda Garepa Pundakango, Chaka Fambo, and this is my eyelids, was this way. A panache with a gazoon, Padil. Nakatus and Gamon, a penama, Jepal Mum Kishemu. Abaranga and Sarisa. In the Tum Sarisa. Welcome, goes a little way, went to move out of Garepa Pumas room. No Pandaka Sutters and Gatuna, Ratu Apis and Tuma to far. Sinon, so it's all my work for most of the Kami Musa. Moses, Torangari Ramos.